Eyo Japreza Rasta ukita sei komujoma takatochikora zvangu namandebvu handiri kuona tikurova zvedu whisky inodhura. Aiwa tinenge tambopinda masango mukoma handiti muri kuona because shungu dzedu dziri kunatsochimhanyawo pachiking shango handiti maona hazvidi kubva wazonyanyozorora kunge munhu ari kubika gango akoma handiti muri kuiona. lolo mfana wangu hapana chekumhanyira pamwe pacho tisina kuidhabhura handiti muri kuiona takabvira takati last week mirai mandebvu wakandira akomana cho anobva wazonyanya kuti achiki muri totite collabo kana kuti hamusi serious. totumira koma. Alright, I'm giving you 10 minutes. 10 minutes dzakawanda koma. 10 minutes dzakawanda kana pasina mafiles zvatodhaka iyo unonyepa iwe ya because ndikuona kuti akoma zvimwe zvacho hazvidi chinonoka because unogona kusiyiwa kana nemasponono katadza kana kuridza kana ngonono ozongopedzisira watongoti kana kungoti zonono rasta. wa serious nebasa mfana wangu. Ndakutaurira plus kuno kutakata kuzorwa geto rese rakazorwa zor Vibronics mdara. Nakirwa kona to kona mdara. Mira hold on timbochisembla. A big tune this. a big tune. Alright mfana wangu mira nipinde mbooth. Chipindira koma kana zvokutochigarira kana pachoro kana zvokutochipirwa kana menduro handiti muri kuona zvokutochibatidzira kana kenduro zvokutochirovera kana chizezuru handiti muri kuona zvokutochipirwa kana bhanduro remayusa zvokutochidirira kana peturo zvokutochisimudzira kana masuru mudhara zvokutoenda kana kusvika kana kukanzuro. Diani yanotumira Masai. Zoll Zimbabwe introducing Zoll Vibronics Home. Wi-Fi to the world. Boom.